Makadi mhuri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti penyu Zimwe HD apo patinokupai nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Zvino nyaya yatinayo panapa inyaya iri kupisa masitiriti ese esocial media, apo patinouya tichikupai nhoroondo dzinenge dzichipisa dzinenge dzichitaurwa masitiriti esocial media. Right, tine vakomana vana vamaveterans vanonzi Children of Zimbabwe Veterans Association avo vanenge vachitirangaridza zvekare. Tine zvimwe zvinhu zvinoitwa neZANU-PF zvimwe zvekuti tinotoshaira ZANU-PF inenge ichimbozvitire. ZANU-PF izvozvi macriminals ese ZANU-PF inofanira kunge ichisungwa kubva kune mukuru kusvika kumwana wekupedzisira weZANU-PF. Right, panapa tine nyaya toda kuti nemugoziva iri kutaura nevana vamaveterans. Vana vamaveterans panapa tiri kuti kana iwe uri mutsva usati wasubscribe ndandataura nyaya iyi inopisa kudai, da kuti iwewe ugare wasubscribe wotena on notification bell kuti mavideos anoteera ukwanise kunge uchimawana. Right, nyaya panapa iri kutaura ndeyekudai. So vana vamaveterans vari kuuya vakati, do you still remember him, Zimbabwe minister who got sacked for coronavirus corruption case? Obadiah Moyo was charged with criminal abuse of office over the alleged awarding of a 60 million contract for face mask, charging each box $30 from 50 cents. What happened to the case? Hapana chakaitwa muri Zimbabwe, hapana chakaitwa apa zvinhu zviri kutaurwa nezvekesi. Hapana chatakaona chakazoitwa. Munhu aripo, munhu ari kufema mweya wakanaka, vanhu vanofanira kunge vachienda mujere. Right, chinoitika ndechekuti muri Zimbabwe zvamusingazivi ndezvekuti chinoita kuti Wikinew agare ari panze nevanhu vakafanana nava. Mbavha yekutanga ndiEmmerson ndiye ari pasenda pecorruption. Saka kuti uise vanhu vake vaanenge achituma kuti vaite corruption iyoyo zvinonetsa, ndiwo nyaya chete iri apa. Saka iye ndiye anofanira kutanga aenda mukati kwozotera nhonha dzake idzi. So tinoti ndai thank you. Right, manzwa here zviri kutaurwa naSisi pamusoro apo. Vari kutaura nechirungu vachiti there's a lot of people kudidi, kune vanhu vakawanda vada kujoina, saka iko nezvevanhu vakachenjera, saka havabvume kubhilivha zvese vanoda kutsanangurirwa. Kana vatsanangurerwa vokonvhinswa, kana vakonvhinswa vozobhadhara mari, kana kuti vozojoina the liberation struggle. Zvino kana vasati vaziva liberation struggle havajoine nokuti vanhu vakachenjera imwe generation. Hatisi vanhu vekuchechi, hatisi vanhu vezvinamato, tiri mathinkers, tiri vanhu vane njere dzinofunga. Alright, nekufunga kwenyiko isisi hatisi kuita zvemapolitical party. Hani mukuona tiri kufamba neusiku, imimi makarara. Tiri kufamba neusiku, ndaika muri kunzwa mhepo iyi? Muri kuinzwa here mhepo? Rega ndiburitse ruoko rwangu nepawindo minzwa. Then imimi mochitanga kutaura kuti hamudi nemari dzenyu, kuti akadyerwa mari. But kumahuku muri kuita basa rechihure. Handiti vamwe vakadzi muri kuchengeta zvikomba. Ndati kune vakadzi vari kuchengeta zvikomba, handiti nevamwe varume vari kuchengeta mahure nevana vasiri vapa muchivatengera chingwa nemajarini. But tikataura nawo liberation struggle moti muri kutya kudyirwa mari. Zvinochinzwa ika. Isusu tichakutsikai, tichakurovai chaizvo. Hapana explanation yatichakupai, tichakurovai. Kana muchitemba working permit muSouth Africa tichazvivharisa. Home Affairs nemamwe mabhuni vanogona kuramba kuti muvharisirwe, but tichaudza unonzi mupakati tichazvivharisa. Ndokwatiri kuenda. Kana muchitivenga muchatotivenga pamwe chete nemabranda nemabwiri nemanyasaranda nemabombwaya, muchatotivenga pamwe chete. Pati ngoma ndiyo hizo. Zvezvo zvekutombotaura henyu muchinozerera muchidadirira izvi. Makabata tumakapu twetii muri mumba makazvivharira, makabatidza TV yenyu muchiona, muchiisa data. Takakutsikai sorry, shoko randakushandisa panapa haritenderwe, haritarisirwe kuti a lady of the people harishandise. Harisi right. Rinoita kuti chimiro changu
chidzikire, but ndo nhau iripo yekutoti tichatokumamisai. Tichakumamisai zvekuti kana neme muchatozoona kuti yeshi vanhu ava ndo zvavari nhai. Tichakumamisai mudzimba dzenyu, murodhi, mumabhazi, kumabasa enyu. Imi ndimi vanhu vatichamamisai ende hakuna kwamunonoripota. Ende tiritopa nhau yekutogadzirisa nyaya idzodzidzi dzokuti kana tichinge takukumamisai hakuna kwamunogona kuenda kunoripota. So we are creating that thing. Kana muchiti tozoona makumamisana kuti tozoonana takumamisana, ndizvo zvaatopo, because imimi muda kutoratidza kabehavior kenyu kekuratidza kuti munodzirwa. So tiri kutadza kurara every day, pamwe ini ndorara 2-3 hours tichifambira nhau idzi dzeZimbabwe. Isu vamwe takasiya mabasa edu, handiti muri kupaona. Samwe takasiya mabasa edu isusu, takasiya zvimwe zvinhu zvinotifadza. Imimi munofungidzira kuti vakadzi venyu vakanaka. Imimi kana ari magirlfriend enyu munofungidzira kuti vakanaka kudarika vamwe vakadzi vese. Is that what you think? Kubvunza. Imimi munofungidzira kuti maboyfriend enyu imimi anokosha zvekutoti mukatoti hamudi kuti vaende kuhondo kunokuvara nokunofira nyika. Muri kutaura here kuti maboyfriend enyu imimi nemabrothers enyu they are very handsome kundidarika inini nevamwe varume vese ava vari kuti endei kuhondo? Ndo zvamunoda kutaura? Amwe mune mamwe matauriro amunoda kuita kuti isusu tiri ugly, imimi you are very handsome, you are professional, makadzidza mune madegree. But I think chinogona kunge chiri chokwadi kana muchitaura kuti imimi mune madegree, because inini handina. Kana iri nhau yekuti imimi you are beautiful, moda kugara mudzimba dzine ma-air conditioner, musingatsvenezuva muri kudiaspora uku muchihura muchidii, munofungidzira kuti isusu hatinawo here vakadzi vakanaka kudarika imimi? Zvichida munofungidzira kuti havako? Kana muchida tokutumirai mapicture tinavo vachitotaura vhidhiyo chaiyo tokuratidzai kuti no, we have more beautiful women. Tine pfuti chadzo last nhamba dzepfuti dzevakadzi, but tiri kudzifuratira, tiri kuvatora sezvinonzi havasi chinhu, havako, havana kana wani chiri pavari chinoshamisira. Why? Nekuti tine nyika yatine nherera nechirikadzi nevarombo, ine harawa, ine chemberi, ine vanhu vari kumbunyikidzwa, ine vanhu vari kurwara, ine vanhu vane simba rakawanda vari kudzvanyererwa nehurumende yemabumbwa nemabwedi. Imi mototaura zvenyu matauriro amuri kuita, tokumamisa imi, ndiri kutokutaurirai, ndiri kutokuudzai, ndiri kutokupai garanti, ndokumamisa imi. Inini wacho ari kutaura. Hamutomboziva kuti brain dzangu dziri sei. Hamundiziva kuti brain dzangu inini ndogona kutopindwa dzangu dzakatodhakwa manje. That is why samwe doro takatonwira mudumbu rana mai vedu. Ndokumamisai in and out, imi makaita right imi. Zviri kukonzera kuti muchiswerera muchitaura zvese zvemanga instead yekuti mutaura kuti tine urongo hwakati, tiri kuenda kwakati kunotsvaga mari. Muri kutonditaurira shit yekuti saka vanhu ko havari kubhadhara mari vakachenjera vakadii. Ndozvamunoda kunditaura imi, munojairira vanhu. Munoona munojairira vanhu. Hamusi kuzviona here kuti munojairira vanhu? Mukadai muchitouya kwandiri muchiti mukoma Judha, tiri kuita program yakati yekureza mari yestruggle. Muri kutouya kwandiri muchitonyangadza, muchitonoza. Ndokumamisa imi makaita right. Kunza kuti muti muita zvekutamba naye. Chaiona kwainoperera nyaya yacho. Tinokumamisa to the stage kusvika pane imwe stage yekuti munotozopedzera mabvunzo kuti ZANU-PF yakanaka, takudisciplina zvakanaka. Ndotokutaurirai. Chaiona nyaya yacho iyoyo. Ona zvangu muri kunyanya kuita masketch. Uita masketch too much.